mangwanana akanaka mhuri yeZimbabwe. Ndatoti mboya timbotaura nezvewedding of the year yakaitwa kuna Anna Tagure kwanditi chinhu chakangonaka chakanaka, mari dzinenge dzichingopfachaidzwa nemagananda aya handiti. So nyaya iri panapa ndeyekuti iye Tagure wacho nehadzimai wake vari kunziwo vakapa mwana wavo mari yakati one day, kuti mari yakati inotarisirwa kuti nemagifts acho zviri kusvika kuma 2.5 million ne33 hectares prime land iri value yekuma 15 million. Handi muri kuona. Saka mukanyatsoverenga kubva ipapo, kubva pa 15 to vatati plus 2.5 yatokuma 17.5 million. Chivayo was there, ari kunzi akaiso $250,000 in cash. Scott Sakupkanya ari kunzi akaisa 500,000 handiti in cash. Muri kuona manje. Tobva tauya pana Obey Chimuka uyu, ari kunzi akaisa 275,000 ne mufana wachivayo anga aripo futi akacontribute 100,000. George Guamatanga nemudzimai wake vakabudisa mombe dzakawanda, vakabudisa mombe 25 and 250,000 on top of that. Everton Mulaladzi uya wegospel wari kunzi akaisa 150,000. Saka mari yacho yese so far pandiri kutarisa yambosvika pa 19.25 handiti million. Ndo mari yacho yakabviswa panapa so far, but anhu ari kuzongotaura kuti aiwa but tiri kuzosvika ku 20 something million, because pana vanhu vakaita sana Tungwararawo akazobudikirawo ne 300,000 yake, Tino Machakairewo akazobudikirawo futi neyakewo Defender Octa dzamota idzi handiti ine value yekuma 470,000. ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuona panapa. Kune vanhu vakaita sana hanzi Stanley Kandongwe ndo mubudiso 100,000 Koala inga iripo ikaiso 100,000. Saka muona kuti mari yacho yatokrosa ku 20 million. Kune umwe wanzi AgriForest Manungo made one of the night biggest contribution. Okay, we akabudisa 300,000 handiti muri kuzviona. Makomo Resource vakabudikirawo ne 50,000. ndo mari dzacho mabudisirwa adzaitwa. Amen, kuti it was a wedding itingerichi, but it's something chokuti hatisati tambozviona. Magifts acho ma1 pakabuda mari svinu dzakatenderedzwa ipapo, vanhu vakaita zvavaita, ndo zvanga zviriko kuwedding. Inini zvangu so far handina komenda yakanyanya kuwanda kuti ndingada kuramba chinoita tek navo, tungoti ndo zvakaitika so far. Kana nyaya dzimwe dzakuchibuda tichazoonesana kuti zvii zvimwe zvanga zviri kuitika behind the closed doors, because tatotanga kuchi-investigate manje chinhu chacho, not because we are jealous, no, but because tinenge tichida nyaya dzevanhu kuti dzisvikewo futi munzeve dzenyu imimi vanhu, ndo nyaya dzinenge dziripo. Saka for now ngatimbogumira ipapo kuti ndo mari dzakabviswa